Iwe. Usapuranga usasuru kuona uyaku. Vamukaseka muyarera. Usadaro mwana. Usadaro kufunda. Aiwa, ndabva ndaziya nyaya. Ndaitomboza mafoni yenyu chiramba. Ayo ndechari ni chikwereti. Aiwa usadaro. Yesu ndozande chekudhara. Aiwa usadaro mwana mudiri muno. But nhasi mukatasa pafoni pangu pane 3 missed call. Aiwa foni yako hapana golira chinwa. Iri on. Iri on. Oh. Aba ndachitouya. Ndachitouya. Mamukera kwe. Mamukera amai wafaira. Kungagomuka sei muchidya zvevavupi nekuda kureba. Kungamuka sei mbuya arera kana musikatsveruki. Kubva February. Amai wafaira ndiri kuzviziva kuti ndine chikwereti chako. Ufunge mwana. Ndiri kuzviziva amai wafaira. Amutsverukere mbuya. Vana havana kutumira kana seti. Christmas takatamba. Munona empty blank Christmas. Pasina kana kobiri unoziva kuti amai wafaireti takamwa mvura. Blank Christmas ipi ndakakuona makaisa mastatus pafoni penyu muchitaura kuti amai wavhai takamwa mvura tikararira mvura. Muyarera. Nyarai. Aiwa amai wavhai. Zvinhu zvasina mbomira zvakanaka ma. Ndangandaya nemuvhareko mukomana yenda. Aiwa akasakura yati saka aringa achida mari yake. Akasakura yati baba. Ndangandaya nemari yenyu. Mari yechi? Ungone mari yangu. Handina chikwereti chenyu here. Aiwa wakazopedza kayo. Musangwara unga kambuya karuchere. Asimuza maziso here. Ndikurwadza Unofuta iso. Iwe mukomana hauna kuti chikwereti changu chichiri nacho. Chikwereti changu chichiri nacho. Ndakupai mari yenyu. Aiwa ndiri kuita mai yangu. Ndakupai mari yenyu. Amai wavhai. Amai wavhai kuuya. Musadaro amai wavhai. Munondiziva zvakanaka here. Zvakanaka amai wavhai usadaro uri. Kana munondifungidzira kana. Saka unofunga ndekuchere. Ndekusanyaura nemheni manje. Handiche munhu. Mbuyaka. Oh. Unonyepewe. Ndinofonera mbuya. Bvunza Tamara akasoraita stroke. Ndozvandiri kuti mai haikona kuda kundipinza muti vanhu vakawanda vanondiziva kuti mai vai. Ina ndivhunduke. Ndobva pachipinga. Ina ndivhunduke. Mazvizwa. Ina ndivhunduke namai wavhere. Unonyepera vanhu. Kunyepera kudi. Unonyepera vanhu iwe. Manje ndichakurya gore rino. Chimbonyarara yapo. Kunyarara chima zvikomba zviri kufora. Makadiko. Ndipe mari yangu amai wavhere. Aiwa dzosera mari yangu. Mari yenyu. Ndipe mari yangu amai wavhere. Mukwasha. Neholiday ino takatoleza paruzevha isi. Uri paruzevha amai wavhere. Town yese Copacabana, town yese Copacabana, town. Town here Masistrand, town yese Copacabana, town. Town here. Ndiri kurufu mukwasha. Ndiri kuonini kubindu, ndiri kumasvingo pawo. Town yese Copacabana, town here Masistrand. Town here. Uya chiko. Mira ndokufonera, mira. Town yese Copacabana, town. Mbuya reraka. Wakaura. Wanga uchifunga kuti wakangwara straight kujaira.